How many times sibi ndichikudza kuti kudzidza hakuna kuipa, asi kakuzodzidza stereki ndokunetisa rombe. Zvekudzidza stereki izvi zviribe musoro bazviye. Indakapasa form 4 zvinhu zviribe kudovhera zvakaitiwa pamufamily medu, asi izvezvi handikwanisi kudotaura bakana pamafamily discussion nekuti wakangotaura chete zvinova zvanzuya donza akadzidza chaizvo. Imagine dai ndakazoita kana A level Nereti yavari kufamba nayo dai wakaita A level dai wakatofa kare kare nekuti udofu neuroika zvinofambidzana. Haureve nemasamtokoka. Ndakatombozviitwa kapa first year yangu kandiri pa use it up. Kubva ipapo handitaure futi mufamily group. Zvisizvo mufamily chete baizvo wangu. Even magariro chemo wakadzidza zvakanyanyisa stereki unosvika pa level rokushaya zvinhu zvokuzvimiririra. Ipo pane pachidiwa hondo nenguva kutungamidza kuda kuti ndakadzidza chaizvo. Ndoponoona vakomana vacho vakawanda vanoitisiwa novasikana kuchikoro, kana akarora mukadzi anenge achingoitisiwa kunge munhu akajisiwa. Anenge arorerwa naniko munhu iyeye. Zveupenyu zvinotoda kubhalansisa izvi. Zvechikoro hafu, zvekungwavha hafu, bhumpo havabuda mpinga. Boys, vamwe titori nemadegree but totozviitira tunhu twedu wani. Guys, mimika, don't make me feel out of place. Aiwa kamunai manduwe, haikone kutsamwa ba kungoonesana pawarume. Chikombera kutotaura dama, potse dama kuita diki. Mukono kuti zvinoitika mukuru ukawanza mabhuku kazhinji kacho unenge wakuwengiwa nowanhu, unopedzisira uri vanhu zvinhu zviribe basa ba, ndiwo unenge wa easy target. Ende vanenge vane pokuwanda napo vachiti akapengesiwa nomabhuku, akanyanya kudzidza stereki. Saka zvino anogara uribe kudzidza aba. Naizvakwe iwe, mafacts ari stubborn kamukuru wangu. Chikoro chinovhura pfungwa chovhara homwe shotere ipapo. Pano pasangana madofu. Okay, mafia ndimbobvunzawo. Handidhimi makabhalansisa chikoro nekungwavha. Mumbori nechii mulife macho? Sewe chikomberewo chingondipa one chinhu besides tsvina iri musoro mako. Konai baba Sibi, violence ndeiko? Kudzidza kwenyu kwakushaya basa manje apa ijai easy. Muterere zvokutaurwa chete. Handi magara muzvizive kuti hakuna billionaire ane masters or doctorate, nekuti timu rakadzidza rinowanza theory muraifi. Isu tisina kudzidza tichitoita zvinhu zvedu practical tichienda mberi nelife chete. Ndizvo zvoka zvinovapa kumukira kupfeka masutu kuti vauye kuzotiparidzira zvemadegree pano pabhawa. Izvezvizvi pakatonzi pasvika rori remajecha rikutoda vanhu vanoflota, isusu tinongojambira izvo, iwe wotongosara uchifunga zvako zvemadegree zvekurwara njere. Iyi yatova pesenari kaya wakuita chikomberai. Taura uchiziva kuti mai manje nguva yemangu iri kusvika. Samtoko akaenda kunokuhwa mangu, tikasara tiri 2. Tochiona kakuti unenge wakuganza nani. Sorry wangu kana ndadhipisa, but wasiya kudheni kuri bhoiri, nekuti haungapinde pasakunda apa nenhau dzekubhawa. Aiwa zvimwe hazvizodeba varume, nababa makawe ndo vamwe vanhu zviti wakadzidza chaizvo. Kudzinza kwa hakuna akadzidza saiwoba, ndosaka achifamba nomapepa o constitution kuenda kumafamily meeting. Samtoko. Ndakushedza kangani? Ameno hako, apo wagara uri pa wait list nakudhara.